vakafa ropa rakawanda rakadeuka. Chimwe chezvinhu chavairwira ndechekuti one man one vote, munhu akwanise kuvhota. Hatina kuenda kunorwira kuhondo kuti titi one parliamentarian one vote. Takati tinoda kuvhota tichivhotera vatungamiri wedu. Saka mutemo uyu uri kubvisa kodzero yevana veZimbabwe kuvhotera president. Vari kuti munogona kuvhotera makansela, munogona kuvhotera ma-MP, munogona kuvhotera ma-senators, asi hamugone kuvhotera president. Isu sevana veZimbabwe takanyora bumbiro iri zvichiteedzera pfungwa dzatakakumbira kunzwa kumhuri yeZimbabwe. Masvondo akapfuura hurumende yavaMunangagwa yakagadzira mutemo wekuchinja constitution yenyika iri kunzi iyo amendment number 3. Zvinoreva amendment number 3 ndezvekuti pakubviswa masimba ekuvhotera president haasisiri kuvanhu. Vari kuti iwo president havachafaniri kuvhoterwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe havasisina simba rekuvhotera president. President anofanira kuvhoterwa chete neparliament. So muenzaniso kana tiri kuNyanga North zvinoreva kuti nekuti Nyanga ine ma-constituencies maviri chete, Nyanga North neNyanga South, vanhu vachavhotera president kuNyanga yose madistrict maviri ndimaisanyatwe naSupamandiwanzira chete ndo vanenge vovhotera president. Saka zviri kunzi vana veZimbabwe havachakwanisi kuvhotera president. Nyika ino hama dzangu yakafirwa yakarwirwa. Vana veZimbabwe vakaenda kuhondo vakashaika kunana Nyadzonya, Chimoyo, Dukwe Camp, Freedom Camp nedzimwe nzvimbo munyika muno. Vana veZimbabwe vakafa, ropa rakawanda rakadeuka. Chimwe chezvinhu chavairwira ndechekuti one man one vote, munhu akwanise kuvhota. Hatina kuenda kunorwira kuhondo kuti titi one parliamentarian one vote. Takati tinoda kuvhota tichivhotera vatungamiri wedu. Saka mutemo uyu uri kubvisa kodzero yevana veZimbabwe kuvhotera president. Vari kuti munogona kuvhotera makansela, munogona kuvhotera ma-MP, munogona kuvhotera ma-senators, asi hamugone kuvhotera president. Isu sevana veZimbabwe takanyora bumbiro iri zvichiteedzera pfungwa dzatakakumbira kunzwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vakataura kuti president anofanira kutonga kwemakore 5. Kana akavhoterwa oenda zvemamwe makore 5, abva ipapo oenda kumba kwake. Takaisa inonzi term limit. Iko zvino zvakare amendment iyi iri kuti madzimambo nemasabhuku vakubvumirwa kuita nezvematongerwe enyika. Zvino isu hatibvumirani nazvo. Vana veZimbabwe vakanga vazviramba pabumbiro rakaitwa muna 2013 nokuti mambo nasabhuku vachatonga nyaya dzevanhu vanenge vachipokana mumana umo, vachatonga nyaya dzemunda, vachatonga nyaya dzemombe, vachatonga nyaya dzakawanda mumana mavo. Zvino vanozotonga sei daka rinenge riri pakati, gakava rinenge riri pakati pemwana weMDC nemwana weZANU-PF, iye sabhuku ari weZANU-PF. Saka tiri kuzviramba izvozvo. Hakuna sabhuku, hakuna mupurisa, hakuna muCIO, hakuna musoja anofanira kuwa nechekuita nezvematongerwe enyika. Nyaya dzematongerwe enyika inyaya dzevana veZimbabwe, inyaya dzemasivilian. Bumbiro redu raitaura iro zvakanaka kuti mauto edu anosungirwa kuti adifende constitution yedu, adifende bumbiro redu remutemo. Zvabviswa zvanzi mauto haasisina simba rekudifenda constitution yeZimbabwe. Vana veZimbabwe vakaramba zvakare kuti vatobayiwa mudede nevamwe vavo maregistrar general vave nechekuita nevoter registration. Iko zvino amendment iyi iri kudzosera zvakare kuti voter registration haichaitwe nemasangano akazvimiririra, yakuitwa naregistrar general. Registrar general anenge iye agadzwa napresident.
Saka president akuzviisira munhu anoregister mavoters. Ndizo panyaya yedelimitation yekutara miganho yemaconstituencies yaifanira kuitwa neboka rakazvimiririra. Asiko zvino amendment iyi iri kutaura iyo kuti delimitation iyi yakuitwa nedelimitation commission ichasarudzwa napresident. Saka munhu 1 ndiye achasarudza registrar general anoregister vanhu kuvhota, ndiye achasarudzazve vanotara miganho yemaconstituencies. Izvozvo tinozviramba. Bumbiro redu rinonyatsotaura kuti kana paine pfungwa dzekuwandudza makore apresident, tinofanira kuenda kureferendum. Vana veZimbabwe vovhota kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Hatibvumirane nekuti bato rimwe chete rinoita conference yaro kuBulawayo nekwaMutare rouya rotaura iro kuti taakunyora mutemo, robva raenda nawo kuparliament kwavo, wobva watobvumirana ikoko, zvobva zvatoenda kuna president, zvotosainwa wa mutemo. Kwete, tinoti ngazviuye kuvana veZimbabwe. Vana veZimbabwe votaura kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Bumbiro redu rinotaura futi kuti kana zvabvumirwa kunzi kuti makore apresident awedzerwe, uyu anenge ari president panouya mutemo uyu haafaniri kunge achibenefita from extension iyoyo. Kana vachida kuchinja ipapo panofanira kuita referendum zvakare. Zvichireva izvo kuti pamutemo weZimbabwe panofanira kuita referendum 2. Referendum yekutanga ndeyekuti tochinja here makore apresident kubva pa5 dzatanga tiinadzo kuenda pa7. Vana veZimbabwe votaura vega kuti ndo zvavanoda here kana kuti kwete. Tabva ikoko kune zvereferendum yekuti aripo uyu vaMunangagwa varipo ava vanofanira kubenefita here vanofanira here kubenefita paextension inenge yaitika. Vana veZimbabwe vovhota zvakare. Mutemo wedu unonyatsotaura kuti vhoti idzi hadzifaniri kunge dziri 6 months within each other. Dzinofanira kuti munovhota nhasi mogara 6 months mozovhotazve. Vana veZimbabwe tiri kutorerwa kodzero dzedu dzekuvhota, tiri kutorerwa kodzero dzedu dzerusununguko rwedu munyika muno. Tikatarisa makore apfuura aya, Smith chaiye akatipa referendum paPS Commission kuma70 uko. Mugabe chaiye neudzvanyiri hwake huya akatipa referendum ya2000. Mugabe futi akatipa referendum ya2013. Kova Munangagwa vanotinyimirei referendum isu vana veZimbabwe. Kana ZANU-PF ichifunga kuti ndo zvairi kuita ndo zvinoda vanhu, vanorambireka referendum. Mutemo waiswa uyu mutemo uri kubiridzira nyangwe nhengo dzeZANU-PF dzacho. Nhengo dzeZANU-PF padzakagara kwaMutare nekuBulawayo dzakati idzo dzinoda kuti president vapiwe 2 years dzekutonga. Havana kubvumirana kuti vasavhota, havana kubvumirana kuti vana veZimbabwe vasavhotera president. Vanhu vacho veZANU-PF ivava havana kumbobvumirana kuti kuvhotera president kwakuzoitwa neparliament. Tiri kuona kuti mutemo uyu uri kuda kugadzwa nechihurumende ichi nechiparliament ichi, chiparliament cheCCC neZANU-PF vabatana kuti vawandudze makore avo ekuti vange vari muparliament vasina kuvhoterwa. Isu patakavhotera vanhu, takavhotera vanhu kuti 5 years dzako woita zvatinoda, kana kuti ukatadza kuita zvatinoda tovhotazve after 5 years. Vakugovana kuparliament ikoko kuti iwe wochitawo 2 years isitoitawo 2 years. Pane zvemutemo wavapo wekuti president anofanira kusarudza nhengo dzeparliament, nhengo dzesenate. Ari kunzi anofanira kusarudza nhengo dzesenate dzinova 10. Basa rapresident harizi rekuvhota
uchivhotera ma MP. Zvazvinoreva ndezvekuti president anenge akuvhotera ma MP ake 10 anopinza ega nevhoti yake ibodzi iyoyo. Tiri kuzviramba izvozvo. Vana veZimbabwe, inguva yekubatana, tisingatarise kuti uriwe bato ripi, tisingatarise kuti nezuro takambotukana papi. Ngatitarisei zvakafira vakoma vedu nehanzvadzi dzedu dzakafira mumapako, dziri mumapako, dzakafira mumasango. Vakafira one man one vote. One man one vote ndio iri kutorwa nechi amendment ichi. Iko zvino vanhu vari kuda kuti vataure vasimudze musoro kuti amendment iyi haina kunaka, vari kurohwa. Takaona Professor Love Badhuku vakarohwa mazuva apfuura. Patati kubulawayo gore rakapera vakauya vakomana vaya vakauya vachirova vanhu kubulawayo ikoko pa press conference yataita. Musangano wataida kuita wemasangano akazvimiririra nema political parties wakarambidzwa nepolisi. ZANU PF iri kukambena ichiti iyo inoda amendment 3 iri kubvumirwa. Mamwe ma political parties arida kutaurawo nezvazvo zviri kurambidzwa. Saka taane nyika yana dzwinya ndiringe mbune. Tiri kuzviramba izvozvo. Vana veZimbabwe takafanana. Ungawe uri weZANU PF, weCCC, weMDC, uri mwana weZimbabwe. Une kodzero yako yekuvhotera kana kusavhotera waunoda. Naizvozvo tinokumbirisa kuti vana veZimbabwe ngatiwirirane, ngatibatanei, tirwise mhuka yapinda munyika medu iyi. Toda kuti president wedu wavhoterwe nevanhu, wogara 5 years dzavo, wovhoterwa zvakare, woita 5 years dzavo, wobva waenda kumba. Mubumbiro medu wani takataura kuti president anenge abva anongoramba achihora mari yapresident. Saka chinenge chanetsa apa chii? Sebato renyu reMDC tiri kuda kuti zvikoro zvinge zviri pachena. Vana ngavaende kuchikoro mahara. KuZambia zviri kuitika uko. Vari kuma university nekuma colleges ngavapiwe rubatsiro nehurumende kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Kune vachidiki tiri kuti ngavapiwe maloni asina mubhadharo kumberi kuti vatange mabusiness avo. Chatiri kungoda kune mima youth, tiri kungoda pfungwa yako chete yekuti ndafunga kuita business rakati. Toda Zimbabwe yekuti tese takaenzana. Unogona kunge uri murombo, unogona kunge uri chigananda, unofana kunge uine vhoti yako 1. Takafanana. Tiri kuda kuti kodzero dzevashandi wedu dzinge dziri dzinowandudzwa. Vashandi vedu vari kutambira mari iri pasi isina chainokwanisa kutenga. Tiri kuda kuti tibatane sekutaura kwataita kuti tidifende zvakarwirwa nyika ino kuti tiite one man one vote. Hatisi kuda kuti bumbiro redu rimbunyikidzwe kwete. Tiri kuda kuti pane nyaya dzematongerwo ana moyo wamera pa ZANU PF rega umera ipapo. Kana wako wamera pa CCC ngaumere ipapo. Wako wamera pa MDC ngaumere okomba ipapo. Ikodzero dzako semwana weZimbabwe. Kodzero idzi dziri kuda kumbunyikidzwa. Ngatibatanei tidzivirire zvakaipa zvakuda kuitika mumusha medu. Ndokutendai vana veZimbabwe.